vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka ataka kubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika mushure mekunge ndatanga kushanda. Ndakati ndatorwa navatete vangu. So vatete vangu ava vainge vachigara kumayard but vainge vachishanda sahouse girl. Ini ndainge ndisingatozivi kuti vatete vangu ava vainge vaine chipo chavo chavainge vainacho, vainge vaine chipo chekuroya. Izvi ndakazototanga kutozozviziva mushure mekunge ndatanga kugara navo. So ivo vatete ava vainge vachigara vari voga, but vana vainge vagere kumusha. Saka takabva tatanga kugara tose kuBoys Sky kuya. So that day apo patakasvika mukomanashi, vatete ava vakanditi uya pano, ndokubva ndavatevera panze paya. Ndakavatevera tikabva taenda kuseri. Saka kuseri kuya kwainge kuine chimwe chitswanda chainge chiriko but chainge chisina kana anything inside. Vatete ava vakabva vanditi ndoda kuti unge uchiita sekunge uri kugeza maoko ako. Mukoma, it felt so weird kuti chii chainge choitika, zvii zvandainge ndoitiswa zvekare navatete. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndichigeza maoko angu mutswanda muya, just imagining as if mainge makazara nemvura. Ndakati ndapedza kudaro ndokubva vanditi ngachidzokerai zvedu mumba. Takadzokera mumba muya mukoma, then vatete vakabva vazondipa nyama. Vakandipa nyama asi nyama iyi chainge chiri chimukuyu. Vakabva vanditi ndoda kuti unge uchidya. Ndakatora chimukuyu chiya chavainge vachindipa ndikabva ndachizotanga kudya. Ndakati ndichidya chimukuyu chiya ndopandakabva ndaona sekunge tainge tava kune imwe nyika, but zvakangoitika for maseconds. Ndobva ndatovhunduka paya ndikatoona ndainge ndiri mumba mavatete, but vatete manje vainge vasisimo. Usiku hwose mukoma, vatete ava handizivi kuti vainge vainde. Usiku hwose vatete ava havana kudzoka. Then mangwana acho makuseni ndakangokaruka ndabatwa nehope. I think kuti dzainge dzava kuma4 ipapo pandakazobatwa nehope. Ndisati ndabatwa nehope ndakatomeka shuwa kutoti ndainge ndarikiya. Saka kuti vatete vakazopinda sei zvinhu zvokuti zvakandinetsa. But nekufamba kwenguva vatete vakabva vachizotanga kundidzidzisa uye zvekare vaitonditemerera nyora. Ivo vatete pavakanditemerera nyora 2 dzekutanga vakanditi nyora idzi dzandiri kukutemerera ndedzekuzoti kana ukazopinda mumarriage uzokwanisa kugara mumarriage, murume iyeye asazokusema, ange achizova anokuda all the times. Ndokubva ndabvuma paya because zvemarriage ndainge ndichizvidawo. Saka ndakati ndatemererwa nyora dziya dzimwe nguva ndaitonzwa dzichitofamba nyora idzi, ndikatemererwa zvekare dzimwe kusvika nyora dzehoroi dzazokwana. Ipapo manje ndopandakabva ndachizograduata. And zvechokwadi mukoma, ndakatoita sekunge ndinorota so ndichitograduata, but pandakamuka manje ndakabva ndaona kuti vatete zvekare muroom vainge vasisimo. Ndakabva ndazotsvakirwa basa navatete vangu. Ndakatsvakirwa basa pane imwewo kapo iyi yainge ichitori kapo yechidiki. So ndakati ndatanga kushanda paya mukoma, ndaitonzwa vatete vangu vachindiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Vatete ava handizivi kuti mukadzi wacho why is it vainge vakamuvenga, but ndaitoroteswa ndichitonzi mukadzi uyu ndoda kuti ange achimborohwa nemurume wake wazvinzwa here. Saka ndoda kuti unge uchizotora dota, kana watora dota ndoda kuti dota iroro unge uchizoenda kunorimwaya padhuze nepabedroom door pavo, but hauzomwai rakawanda. Ndozvandaiita izvozvo. Ndaibva ndaenda ndobva ndanomwaya dota riya mushure mekunge ndamuka. Mukomana pane pamwe apo pakazouya amai vemukadzi uya. Iye mukoma apa amai ava ndakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichirara navo musibedroom umo iyo yandainge ndichishandisa. Apa amai ava vainge vari munhu uya wekuti vainamata, vairara zvekare vakaisa Bible pasi pepilo yavo. Ndaiti paya kana ndichinzwa voisi ravatete vangu vakamira nechepahwindo vachinditi iwe muka mhani, muka tinge tichienda. Mukomana kuti ndinge ndichimuka
ndaitadza, nekuti ndaiti kana ndava kuda kumuka kudai ndaibva ndaona umwe murume uyu aita sekunge anongodonha achibva mudenga so fast. Murume uyu aibva auya obva andigarira pachipfuva changu zvekuti zvaibva zvarwadza, ndichinzwa ndichirwadziwa, ndichiremerwa zvekare. Usiku hwose ndaishaya zororo, kuzonosvika vatete physically nichivaudza kuti vatete, kana kuri kunzi amai vemukadzi wandinoshandira, kana muchiona kuti mazuva iwawo vanenge variko kumba uku, please musazouya muchindidaidza, nekuti kana mukauya muchindidaidza munenge muchindikuvadzisa. Vakabva vati it is okay. Takazombovazama amai vacho vaya zvekuti takasvika pakutokonzeresa kuti umwe mwana wavo ainge ari musoja ange achizoita accident, tichida kuti vange vachingoshora Mwari, tichiitira kuti kana vakashora Mwari then tobva tachizokwanisa kuvapindira. But vainge vachinamata amai ivavo. Dzimwe nguva taitovatevera kumusha, zvino taiti kana tava kuda kunosvika pamusha pavo taibva taona kuti ko ingawani zvatatova kuIndian Ocean tava kusaona panenge paine imba yavo. Taingoti kana tava kuti ngatichidzokerei, kana tava kubhururuka zviya ndopataizoona kuti ko imba iyaya ingawani iyo tanga tisimbori kuIndian Ocean. Taingoramba tichivazama but tichivatadza amai vacho ivavo, ende zvatainge tichida kuti vange vachiita zvekuti vange vachizosvika pakushora Mwari takazvitadza. Ndakazodzokera zvekare kuHarare ndikaramba ndigere paya. Mukadzi uya ainge asingatozivi kuti ainge agere nemuroyi wake mumba. Minyama yose yainge yosanganikwa nayo nemurume wake, it was all because of me, nekuti ini ndini ndainge ndichipota ndichimushanyira ari kuhope zviya. Ndobva ndaita bonde naye, ndaitopfeka face yemudzimai wake, iye obva atofara ariko kuhope, tobva tatoita bonde. Zvino ndaiti kana ndapedza kuita bonde naye kudaro, then ndaizosiya hunye pasikarudzi yake, kana kunosiya hunye mukati mesikarudzi yake. Hunye uhwo waizofamba wobva wazoenda wobva wanomugara pamusana apa, kuitira kuti asazowana simba rekuti anga achizokwanisa kusika bonde nemudzimai wake. Izvi ndo zvandainge ndichiita mukomanashe, kudzamara ndega ndazonzwa kuti apa ndainge ndaneta. Ndikabva ndazobva paya ndikaenda zvekare pane pamwe pamba, but ndichinosvika paya vanhu vaya handina kuzonyanyisa kuzovashungurudza, nekuti ndakangoti ndatanga kuvashandira vanhu ava ndakabva ndakarota amai vemurume vachitoya kwandiri. Vakabva vanditi aiwa, vana vangu uri kufanira kuti unge uchisiyana navo. Vakabva vandiudza kuti naivowo vainge vari muroyi, uye zvekare wavo mwana vainge vachida kuti vange vachizomuisa pachijana vari ivo voga. Saka ndainge ndisingatendedzwi kuti ndinge ndichizomubata, ndokusaka ndisina kuzovaroya vanhu vaya vandainge ndoshandira. But uyo wandakatanga kushandira mukoma ndakamushungurudza kwenguva refu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Mameiti awa. Saka zvinotoda kutoti kana uina mate wako otomeka sure kutoti mate wako munhu wekutoti kana uchitawo zvekunamata naiyo anenge achitawo zvekunamata. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndainge ndakafarawo mushure mekunge ndaroorwawo nembinga yangu. Ini nembinga yangu tainge takasanganawo muno muSouth Africa. Mushure mekunge tasangana muno muSouth Africa ndobva tazodzokera tose kumusha, ndikabva ndakaroorwa mukoma zvekuti zvakadadisa. Hama neshamwari dzikafara paya, ndobva tambogara zvedu kumusha, but ndakazoendeswa ndikabva ndanogara kumusha kwavo. Hama dzake dzainge dzichitondifarira, ende ndikatofarawo even though ainge akandinyepera kuti ainge asina kumbogara akawana. Ndakangoudzwa kuti ainge akawana, but mukadzi wacho ndokubva achizotiza. But mushure mekunge tadzoka kuno kuSouth Africa ndo pandakazonzwisisa kuti mukadzi uyu amai guru vainge vakatizei. So takazoti tatigarei kumusha. Pandakabatira pamuviri ndo patakabva tachizodzoka kunoku kuSouth Africa. But mukomana takati chinosvika pabhodha, like takati tichiri kuZim site paya pakunoburuka tichidhindisa mapasipoti, mukoma ndakangonzwa as if
painge paine munhu ainge achinditevera. Ndikangoti ameno, maybe it is because we had traveled for a long distance. Ndikati zvimwe kuda kuneta, but still ndakazoti tasvika kuno kuSouth Africa ndakangoramba ndichingonzwa kuti kwainge kuine munhu ainge ava kupota achinditevera, uye zvekare munzeve dzangu umo maigara ende ndaigara ndichinzwa maungira munzeve dzangu. Iyewo handina kana kumbogara ndakada kumuudza. Mukoma Nashi ndairarama kaupenyu kainge kari bho, nanhasi mukoma Nashi ndainge ndichirarama kaupenyu kainge kari bho, zvekuti mimba yakazoti yarwadza ndikabva ndanzazviita kuti unge uchienda kupublic hospital, ndikabva ndaenda ndikanozvarawo kuprivate. Zvino ndakati ndazvara mwana wangu, nerimwe zuva murume, this was after andiudza kuti ainge achida kumboenda kuMozambique, saka ndainge ndiri ndega pamba. Mukoma ndainge ndakarara ainge ari Muscat. Mwana wangu ndainge ndakatomuisa mukacotbed kake, inini ndokubva ndabatwa nehope paya, but ndakaita sekunge ndainge ndichirota. Ndakatorota murume wangu achipinda murumu mandainge ndivete nemwana, but ainge akapfeka gemenzi rainge riri rered nezvimwe zvinopenya penya. Handizivi kuti zvainge zviri zvii, but zvinhu izvi zvainge zvichifamba, zvimwe zvaita sekunge ainge ari maspiders. Akati apinda murumu yame mandainge ndiri, ndikabva ndaona kuti ainge akabata kainge kakaita kunge kanyanga, ndokubva afamba akabva aenda akabva azofamba akabva aenda pacotbed achida kunobaya mwana nenyanga iya. Ndopandakabva ndazoskrima, ndikabva ndati uri kuda kuiteiko iwe, uda kundiurayira mwana wangu, in the name of Jesus I cast you out. Mukoma pandakangodaro ndopaakabva adisappear, iniwo ndichibva ndakwanisa kunomuka. Ndakati ndichinomuka kudaro mukoma hapana kana kumbotora a minute murume achitovhura door remurumu mandainge ndiri, ende mukoma Nashi ainge akapfeka suit yered. Akabva anditi ko wakamuka. Ndakabva ndamubvunza kuti naimi ko ingawani zvandabva mukutaura nemi muchiti manga muri kuMozambique? Akabva anditi I took a private and I came here with a private jet, but it did not make sense. Nehope dzandainge ndarota ndikabva ndazongoramba zvangu ndakanyarara. So ndainge ndiine kumwe kuchechi kwandainge ndichienda, kwainge kuri kuMasowe. Ndakati ndaenda kuya ndikabva ndazotaura nevamwe madzimai ava handina kuti vange vachizondiprofita. Ndakatoita zvokutovaudza zvimwe zvezvinhu izvo zvandainge ndava kupota ndichisangana nazvo mumba zvandainge ndisinganzwisisi. Vakabva vati it is fine, ndichauya kumba. Saka Monday yacho madzimai ava vakabva vazouya kumba. Vakati vachida kunopinda mumba vakabva vati umu hamuiti, ngatiitirei zvinhu zvedu tiri panze. Takabva tagara zvedu panze paya. Vakabva vati kuti ndinge ndichikunamatirai hazviite, because murume wenyu ane mhepo iyo yaakagadza pamuri ekuti kungopfugama so ndichiti ndinge ndichikunamatirai, murume wenyu anobva atiita sekunge anenge ava kutotiona hanzi pakaTV, like ainge akaisa monitoring spirit pandiri. Mukoma Nashi madzimai vaya vakabva vatanga kundiudza zvose kamusanganiro ako kandainge ndakaita nemurume wangu kuzosvika ndichizonoroorwa nezvimwe zvinhu izvo zvandakaitiswa pandainge ndiri kumusha kwavo. Uye zvekare vakabva vazondiudza kuti chii chainge chakakonzeresa kuti mudzimai wake wekutanga ange achitiza, nekuti mudzimai wacho hanzi akatosangana necoffin mumba, ende hanzi coffin iri sandikuti rainge riri empty coffin, hanzi akasangana necoffin rainge riine chitunha riri mumba. This was after atumwa somewhere else nemurume zviya zvekuti ange achimbobva pamba. Saka iye hanzi akabva azosuspekta kuti murume zvimwe kuda ainge aine girlfriend yainge achida kupinza pamba, saka akabva azonosiya motikari somewhere, sezvo murume ainge achimutreka pafoni pake ndokubva achizodzoka kumba. Akati adzoka kumba paya hanzi ndopaakabva azoona kuti painge paine motikari yefuneral services achinopinda mumba kuenda kuupstairs achinowanikidza murume wake ari mubedroom, ende mainge muine coffin rainge rakavhurwa riri pamusoro pemubhedha muine munhu, ndokubva atiza paya. So mushure mekunge ndazokudzwa zvose izvozvo namadzimai, neniwo ndikabva ndatoti madzimai, ini pano handichatombogari pano. Takangobuda mukoma Nashi, ndakangotora mwana wangu ndikaenda ndikanokumbirirwa kwekugara namadzimai vaya, ndikachizotanga manje kutsvaka basa mukoma. Ndakabva ndatanga kuitawo zvemapeace job ndichishandirawo vamwe vaZimbabweans mulocation mandinogara, ndichingoitirawo kuti ndinge ndichingokwanisawo kuwana mari yekuti ndinge ndichitengera mwana wangu mapampa,
kuzonosvika mwana wangu ava right ndikabva ndazonomusiya kucrash ndokubva ndachizotanga manje kushanda. Nanhasi uno ndinoshanda as a maid mukoma. Apa ndiri munhu wekuti ndainge ndakatombororwa nembinga, munhu ainge aine mari dzake. Iyewo mukoma chinotondinetsa paari ndechekuti sezvo ndakazongomutiza like that, mafone numbers angu handina kana kumbogara ndakachinja ndichiti sezvo vainge vari baba vemwana wangu, zvimwe kuda munhu anenge ava kuzoda kuti ange achizopota achiona mwana wake, ndikabva ndaregedza kuchinja mafone numbers. But kubva that day until right now haana kana kuzombogara akataura neni. Ndikati zvimwe kuda hama dzake dzichazonditaudza, hakuna kana hama yake kana imwe zvayo yakazombonditsvaka kusvika pari zvino. Ndiri kungozvichengetera mwana wangu ndiri ndega. Saka ndauyawo nenyaya yangu mukoma, ndichidawo kungoti vedare renyu vange vachinzwawo my own story. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 18 years ekuberekwa. Mukoma, confession yangu yakamira sekudai. Amai vangu ivo I suspect kuti vanoroya nekuda kwezvimwe zvinhu izvo zvavanoita. Like isusu tine malodges edu pamba pedu. Amai vanomukira kutsvaira kuma44. Vanoti kana vatsvaira kudaro, like most of the people vanogara pamba pedu vose vanoshanda. Saka amai vanomirira kusvika vanhu vose vazoenda kumabasa. Vanhu kana vaenda kumabasa paya, amai vanobva vasara zvekare vachitsvaira. But kana votsvaira the second time havatsvairi chivanze chose. Vanoti kana vachitsvaira havatsvairi chivanze chose, asi vanongotsvaira apo panenge paine mafootprints evanhu chete. Izvi amai vangu vanotozviita almost on a daily basis. As long as malodges edu ose abuda, amai vanotosara vachitotsvaira mafootprints evanhu, and ivo vanenge vachitonyenyeredza mafootprints avo. And kana kuri kunzi ukabuda vasati vazviita zvinhu izvi, vanotokudza kutoti famba wakadai, famba wakadai. Isuwo tinotovatya amai nekuda kwezvimwe zvinhu izvo zvavanomboita zvinotyisa. Saka tinotonyenyeredza tobva tatoenda nekusaidhi, then tichiitira kuti kana vozoita zvinhu zvavo vange vachiita zvinhu zvavo vasingazotituki kana kutipopotera, nekuti takatoona kutoti kana ukagara wapopoterwa kana kutukwa naamai vangu unobva wazosangana nemunyama mulife mako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.